Mudzimai waSewikneu Lulu Sichivayo washaikirwa nababa vake wanyora iye ndokuti rest in peace Nyamuziwa. Vazhinji they are sympathizing vari kuti vakamirira kunzwa mafuneral arrangements kuti vaendewo kuno offer their condolences. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Vamwewo ndo vari kuti pane zvisingatengeke nemari chero ikawanda chero kanotenga maRolls Royce asi upenyu hwemunhu hunotinetsei. Vari kunzi a cause of death haisati yataurwa asi manetizens being manetizens vari kutaura kuti maybe baba vakakonewa kubata nyaya yekunzi kwai vanobirwa mari yeroora rakabva kumukwasha mbinga. All of a sudden mari iyoyo yobva yabiwa. Aiwa zvinhu zvekuti unogona kutongostroka. Vamwewo vati kupfirwa nembereke kunorwadza. I'm really sorry Amai Chivayo. Sorry dearest. May the good Lord comfort you in this very difficult time. He seemed like such a good man. May he rest in peace. Baba ava vanogona kutoiswa paHeroes Acre chaipo because vakazvarira mukomana billionaire wemuZimbabwe mudzimai. Kowe watezvara mutipewo update yenhamo. Ndinononhongawo mafufu echingwa kunhamo. Things are not well kwandiri. Vamwe vakati it might be stresses. Chokwadi nekuti mari yakatorwa nevapfana vaya kana vakasungwa ngavasungwe futi in connection with this death vachinzi ndivo honzeri yekufa kwaTezvara. This could be BP or sugar yakakwira nekuda kwemwanasikana in the path that she chose. Some parents really understand that money is the root of all evil. Munofa seiko sekuru musati manyatsodya keshi yemukwambo. Life haitengwe nemari shuwa. Dai haitengwa nemari dai vasina kufa. Mwari vanyaradze mhuri yasiwa. If I'm given that money for lobola from Norway, I will die as well. Death is death, but I blame this on the daughter. So guys, ndo zviri kubuda mumanetizens havana tsitsi zvachose. Panguva yekushaikirwa tinofanira kumira tese, but maZimbabweans this time vati aiwa tichaonera funeral of the year. Rest in peace baba. Isusu from Zimo What Gossip tiri kungoti aiwa tinochema nevanochema, tinofara zvakare nevanofara. Kumhuri yarasikirwa aiwa wanai kunyaradzwa. Chakangonaka ndechekuti at least munochema muri muhupfu pane vamwe vazhinji vari kuchema vasina kana mangai.